Mbuya. Mbuya chichangwe. Hey. Asi mobhara kaima gari amuchana mbuya. Ndapanga kuchaka angu kungodzirwa. Pano kudiko. Mbuya. Munti dai nemi. Yeah, ndagara ndokuda zvemuzukuru wangu. Chifemberai pemberai kuti ndakabatei kumashure uko. Ndichigofemberai iko zvako zvinofemberwa here? Pemberai pemberai iko. Unonditsika kani naiyo ichichabva usoro kuti kunditsika here? Sorry mbuya. Ingobudisa tione kuti zvizvaonazvo. Mbuya imi. Asa mugonotamba nemwana womwana wenyu. Chishambwe. Ndati ingobudisa zvaunoda kubudisa. Mbuya kwanza tevhara chikoro hamunambo makangoona ripoti chete hamunakubvunza kuti koma mabhuku ari. Ndikabvunza zvemamwe mabhuku nezvadaiona here naiwe chishambwe ive. Ona imbuya. Zvimwe zvataidzidza izvi hamunambuya imi hamumbobvunziwo zvandinonyora kuchikoro imi. Maroni maona zvandainyora mbuya izvi zvese zvipopeshi. Saka unondiudza kuti wobva watarisira kuti unopasa chishambwe wakakopa nezita remunhu. Mbuya zita rangu rakanyora iri mbuya. Asi hamuchazivisa nemuzukuru wenyu kai. Zita rangu rawakanyora papi unonzi John here. Tati unonzi John here. Mbuya pakanzi chishambwe wanapo. Chishambwe papi. Papi pakanzi chishambwe. Pakanzi John chichienda zvakadai nekuku. Nyatsoverenga uone. Unonzi John iwe. Usati mho. Tati unonzi John here. John ishamwari yangu mbuya. Unongogona zvemakuhwa chete uchifamba uchienda nawo uchipinda uchinditembesa musoro uchikona kuziva kuti iri zita iri rakanzi Johni iwo unonzi chishambwe. Mbuya ndikauyawo nehomwe kamundibatsire. Johni shamwari yangu yandogara naye pabhenji anondifarira futi. Takadaro kutarisira kuti upase uchikopa nemazita. Mbuya mudogeza here imi? Ugeza chiko. Ndodzisa mvura zve. Chishambwe unoneta iwe.